vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kamakavika chitupa changu. Inini ndiri musikana uyo ane makore 23 years ekuberekwa. Ndauyawo panapa paplatform penyu because ndodawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo. So this is my own story. Nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai so. I am working for this other woman. So this woman that I am working for, iye ndingangoti she is more like a small house, but ane varume vatatu avo vaanodanana navo, but vose vari vatatu kudaro havatombozvizivi kuti iyewo atoriwo small house to other men. And iye hameno kuti anoshandisa mishonga here kana kuti what goes on with here, because anongopata mhene chete. Varume avo vose vaanodanana navo dzinenge dzingori mhene chete. So uyu murume wandoda kuti ndinge ndichikuudzai nezvake, all the things that are happening between him and I. This guy is like filthy rich. Murume uyu ane mafuel service station muno mumuzimu, uye zvekare akandiudza kuti ane rimwe garaji rake ririko kuSouth Africa. Zvekare ane franchise yeMcDonald restaurant iya kuSouth Africa zvekare. And iye zvekare ane magold mine muno mumuzimu. Saka I was introduced to him by Madam Boss vangu, because uyu it's like ndiye wavanotendedza kuti ange achisvika pamba. Vamwe avo vanongoita zvokungoenda vachinosangana navo vanhu vacho kumahotel nekumaguest house. Saka ivo Madam Boss ndingangoti she is like the unofficial small house kumurume uyu. So vakati vandi-introducer kuya, then vakabva vazoti there was this other time pavakangoti vainge vachida kuenda kuBotswana. So I was all left alone, never anapamba. Then this man manje, he had said that he was not going to come, but he then came vachiti vainge vachida kucheka vana, but he then started making some advances at me. So murume uyu akazoti paainge ava kutanga kundipfimba achinditira maactions, ndokubva ndazotanga kuramba. This was last year ndichiramba, ndikabva ndazviudza kuti hazviiti kuti ndinge ndichidanana nemurume waMadam Boss vangu, plus I am not that type, and besides murume uyu he is too old and inini very young and having my own boyfriend. Saka iye boyfriend yangu hatozvizivi, because inini neboyfriend yangu we had told ourselves kuti tizorare tose kuzosvika tichizoroorana, but hey mukoma, baba ava vatondisakadza kubva last year vachingorara neni. Handitombozivi kuti what am I going to tell my boyfriend kana kuri kuzonzi kana zveshuwa tikazoroorana, because iye zvaanofungidzira kuti ndichiri handisisiri. Saka ndatova padesperate situation. So mukoma nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kudanana navo baba ava, ivo manje vakabva vazotanga kundipa pressure. Vainge vondipa mamwe mazi pressure ekuti ndega ndakasvika pakuita give in, ndava kusaziva kuti zvino ndoita sei. The day that I gave in, this was after ivo Madam Boss vadzokera zvekare kuBotswana. Vakati variko kuBotswana, then the guy akabva azoti he wanted to take me to Vic Falls. We were only going to be there for only about 3 days tobva tazodzoka. Hey mukomanashi, takazoti taenda kuVic Falls kuya, hey kana pahotel patainge tichigara, mukoma I thought kuti I was in paradise. And zveshuwa ndo pandakabva ndaona kuti chinhu chinonzi mari, money is nice, tinokwanisa kuda hedu kunyeperana mukoma, but mari yakangonaka. The life that I saw pandainge ndiri kuVic Falls tiri muhotel macho, ndakatoita sekunge munhu ainge atova kuEurope yeti ndichiri muno muzimu. Mukoma ndo pandakabva ndatongozviudza kuti apa zvakatongofanana, me and this guy we are sleeping in the same bed. Apa tose tiri vaviri kudaro, we are both naked, takashama, hatina kana chatakapfeka. Ndikatongozviudza kuti zvakangofanana. Iye manje akabva atanga manje kundinyengerera achiti ainge achida kusangana neni pabonde, yet inini ndainge ndichitya kusangana naye pabonde, because ndainge ndisina kana kumbogara ndakasangana nemurume pabonde before.
akabva ati iwewe ndikuda kuti unge uchibatsira madam boss vako kuti vange vachindidya mari because ivo vambozama kutetena mari yangu but even though she has tried but ivo vega vakasvika pakutaura kuti ndatadza kupedza mari yako because iye ainge achiti kana vari samadam boss akavavhurira mabusinesses kusvika pakunovhurira mabusinesses nehanzvadzi dzamadam boss but still mari yake iye anoti mari yangu yakafanana nemugodhi haiperi, unongoramba uchingoya uchingochera chete uchingochera. Murume uyu mukoma ane mari. When I say filthy rich, murume uyu ane imwe mari yakawandisa. Saka iye sezvo akati madam boss vainge vasingakwanise kupedza kudya mari yake yose, zvainge zviri nani kuti inini ndinge ndichivabatsirawo nekusaidi ndichitetena chete amount. Hey, ndo pandakabva ndazosarudza kuti zvainge zvakangofanana izvi. I then decided to date the guy. So ikoko tiriko kuVic Falls ndo patakabva tazorara tose. Saka ndainge ndakamuti uri kufanira kuti unge uchishandisa dziviriro. Ndokubva azoseka paya akabva ati wakambozviwana kopi kuti munhu anenge achida kubviswa kumandara anoshandisirwa protection. Ndokubva atongoti azviiti. Ndakamboramba but ndikazobvuma mukoma mushure mekunge andiburitsa zibhanduru recash. Ndikatoona kutoti mari iyi kana ndakaitarisa ndakatoona kutoti yainge iri mari yekuti ndaitokwanisa kutotengera kana amai vangu stand, and zveshuwa ndo zvakabva zvazoitika ipapo because the money was quite a lot. Patakazodzoka kuHarare ndakabva ndazototenga stand. Hey mukoma, and I felt so great at that time. So nemurume uyu takabva tazorara tose pasina kana dziviriro. Ndokubva tazodzoka zvedu kuno kuHarare. Takazoti tadzoka kuno kuHarare mukoma, that was when I found out kuti inini ndainge ndatova nepamuviri. Pandakaona kuti ndainge ndava nepamoviri ndakatofara mukoma. Ndikabva ndati murume uyu is going to be very happy because dzimwe nguva apo paainge achirara neni iye ainge achida kuti madam boss vange vachimupa zvekare umwe mwana but ainge asingadi kuti madam boss vange vachiita pamuviri. So it was like confusing to me. Ndikabva ndangoti zvakangofanana murume uyu, which means kana kuri kunzi akazviona kuti ndava nepamuviri is going to be more than happy. Mukoma, ndakabva ndazoudza munhu wangu kuti ndainge ndiine pamuviri ndichitotarisira kutoti zveshuwawo munhu at least iye achakwanisa kutofara kana kutondipawo mari kutoti wandigonera mukadzi wangu. Mukoma, I expected kuti he was going to say kuti I am going to find you a place to stay and chade kuti unge uchizoshandira madam boss vako, but mukoma, I then got the shock of my life. This man, he like really shocked me. He said kuti now that you are pregnant, you know kuti I have plans for you, but the plans that I have for you, they are not for like now. For now ndikuda kuti unge uchibvisa nhumbu iyo yawakatakura because inozokonzeresa. Ndikati kukonzeresa chii? Mukoma, ndakamboramba but at the end of the day munhu paakatanga kundi-ignore ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndisisina kana choice. Ndaifanira kuti ndinge ndichingobvisa nhumbu iyoyo because it was growing. Apa pandigere pamba pamadam boss vanotozviziva kutoti kubuda kwangu kunototi netsei, and when I introduced madam boss to my boyfriend takabva tatovaudza kuti isusu takadecide kuti kana dziri nyaya dzebonde tichazoita bonde kana kuri kuzonzi tinenge taroorana. Saka ndakatya kuti kana vakagara vazviziva kuti ndava nepamuviri then she will inform my boyfriend. Ndakabva ndati zvinondoita sei? Ndo pandakabva ndazongodecide kuti instead yekuti ndinge ndichizotakirwa nerelationship yangu ndobva ndazodzingwa basa, zvanga zviri nani sei kuti ndinge ndichingoita izvo zvainge zvichidiwa neboyfriend yangu. Saka akabva azoti ainge achida kuenda neni kuprivate hospital so that ndinge ndichizonoita abortion ikoko. Ndikabva ndati it is fine, let us go. Ndokubva ndazoenda kuyakuya, but mukoma, inini mupfungwa dzangu ndainge ndichizviudza kuti uko kwacho kwatainge tichienda kwainge kutori kuclinic kana kuti kuprivate hospital like he had told me, but ndakazotoona tatobudikira kuMoborin. Ndokubva azoti ikoko ndokwainge kuchigara doctor, but this was just a friend doctor of his. Ndakabva ndazopiwa matablets apa tichibva kumba. Ndainge ndaudza madam boss kuti ndainge ndichida kumbodzokera kumba at least for an off because I was not feeling okay. So mukoma, doctor vaya vakazoti ndaifanira kuti ndinge ndichigara pamba pavo until when I was okay. Saka zvaizvezvi mukoma, panhumbu dzose dzandakabvisa hapatomborina kana any medical record at all because hapana kana pandinombo yendeswa kuchipatara. Each and every time paanonditi ndoda kuti unge uchibvisa pamuviri ndinotofanira kutoti ndinge ndichitoenda kumba kwadoctor vaya ndotonogarako until when I am okay.
Hei mukomanashe, zvinhu zvokuti kana ndikazvifunga ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti ko kana ndikafa apa pasitomborina kana any medical record yekuti ndakabvisa pamuviri. So ndakati ndagarako, this was like for nearly 2 weeks because ndakarwara mukomanashe after ndanwa mapiritsi iwawo. What surprised me nanhasi uno zvinhu zvokuti zvinogara zvichingondipa depression at all the times kuti ko murume akaita sei, because mbinga iyi mukoma like iye anotoita sekunge munhu uya wekuti anotonakidzwa nekurara neni apo pandinenge ndichibleedha mushure mekunge ndaita an abortion. Akatotanga kutorara neni. Soon after ndamuudza kuti ndainge ndava kubleedha akabva ati uya kuno. So we then got up from where we were sitting muliving room neshamwari yake, then tikabva tazoenda kune imwe spare bedroom. Takati tasvika kuspare bedroom kuya ndo paakabva azonditi kurura tione, ndokubva ndaramba because I was feeling embarrassed. Adaro mukomanashe akabva azotora chimwe chiblanketi ndokubva azowaridza pasi akabva azondiradzika paya. So I just thought kuti he just wanted to see. To my surprise ndava kutoona munhu ava kutovhura zip yake, kwava kutoburitsa sikarudzi yake. Mukoma, I tried to resist but pain yandainzwa ipapo it was too much. Munhu kwava kutotanga kutoita bonde neni. Achiita bonde neni kudaro I was feeling better, but akangoti achingopedza kuita bonde neni ndo pandakabva ndanzwa rimwe zikupain mukomanashe. Ndakati ndanzwa pain kudaro iye akabva azoti taifanira kuti tinge tichingoramba tichiita bonde, tichingoita bonde chete. Mukomanashe ndo the first miscarriage yandakaita iyoyo achingorara neni chete. So when he kept on sleeping with me, this was like a totally shocking behavior. Day on ndo pandakamboita problem yekunzwa chibereko at all the times. Then somewhere in July last year ndo pandakabva ndazobatira zvekare pamuviri. That was the second time I fell pregnant. Ndakati ndaita pamuviri kudaro iye amene kuti akazviziva sei kuti ndainge ndabatira pamuviri, akangoti auya kuzombogara kumba kwaMadam Boss, then akabva azondipa mapiritsi akanditi inwa mapiritsi and I want to make sure kuti wamanwa. After he had given me ma-abortion pills aya pandakaita miscarriage, the guy he quickly had to rush to South Africa ndokubva ambogara ikoko because his first family iriko kuSouth Africa ikoko. Saka ainge achiti mabusiness kunoko akadhakwa, saka haana kana kumbozomborara neni, aingoti kana akangouya then he would spend time naMadam Boss. Ndainge ndisingambowani mukana wekuti ndinge ndichirara naye. So from July until recently I was okay. Apa pose apa mukoma ainge akandiudza kuti handidi kuti unge uchishandisa family planning, otherwise wewe nenditokwanisa kuzonetsana. Yet pose pandinoti kana ndikaita pamuviri then anobva ati ari kuda kuti ndinge ndichizoita an abortion. Zvino kuitawo here nhai mhuri yeZimbabwe munhu uyu haasi kundiabusa here nekundivictimiza. So pane zvimwe zvekare zvakamboitika. Izvi zvakaitika mainge muri muna May, saka Madam Boss vedu vakatomboti bata she caught us like zvakaitika ndezvekuti inini I was standing by the stove ndainge ndichitobika nditori mukitchen, saka iye ainge akandiaga from the back and then Madam Boss she then walked into the kitchen. Hatiri kunyepera zvose hatidi kunyeperana, zvose zvakaitika ipapo Madam Boss vakazviona. So iye paakaona kuti Madam Boss vainge vapinda mukitchen, he quickly rushed and stood by the sink as if he wanted to wash his hands, but iwo I think kutoti vakazviona, but she then chose to ignore because if it was me mukoma I was going to ask, I don't know, maybe Ivo she is blind or what, but kana ndanga ndiri seni I could have asked kuti ko why is it wakahaga maid wangu from the back like that. So after everything recently, that was when I found out kuti inini I am pregnant once again. So this guy I don't know if I am supposed to tell him or not. So far we have not slept together. I can say kubva zvandakaona kuti ndava nepamuviri it has been 2 weeks kubva zvatakasangana pabonde. So I don't know if I am supposed to tell him kuti ndava nepamuviri, because what he is doing right now ndezvekuti anoti kana akauya to spend some time naMadam Boss nemwana wavo, then he avoids me as if he is not even seeing me, as if I no longer exist in this world anymore. Apa ndine pamuviri pake. So I want your listeners to help me out. What am I supposed to do in this situation? Should I just keep this pregnancy kana kuti ndoita zvekare an abortion, because mari anondipa mari yakawanda mukomanashe
and he said kuti I should not worry, akangonditi chingomira mbichana, there is something else that I want to do, then I am going to build your mom a house. Saka ndikudawo kutoti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti ndoita sei, chengeta here ndorekedza kubvisa pamuviri apa here kana kuti, because if it means kuti I am going to be keeping this pregnancy, then I have my own cousin sister uyo ari kuSouth Africa, so kuti ndinge ndichizokwanisa kuchengetedza pamuviri apa, then I have to run to South Africa until I have given birth because I am scared. Apa chinondirwadza ndechekuti handina mwana, I don't have a child yet, and with the way that yaari kuramba achingonditi ita ma-abortion, maybe the time that I'm going to get married I won't be able to give my husband a child. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira to give me advice, because my plan was like kana kuri kunzi at least ndikatiza ndikaenda kuSouth Africa, then boyfriend yangu ndobva ndazomuudza chokwadi chinenge chiri paground, ndobva ndamuudza kuti ndikuda kuti iye ange achiuyawo kuSouth Africa kana achida, then I can ask for his forgiveness. Kana zvadaro then ndinobva ndazomuitirawo mwana, like the second child that I'll give birth to, it will be his as long as if he accept my situation. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwawo ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Mwanasikana uyo ari pama1, mwanasikana uyo ari pama1 kani. Hanzi murume uyu mbinga iyi iri kuti ndikuda kuti urambe uchingoita ma-abortion chete. Apa ndava kutya kuti kana ndikazoroorwa nemukomana wangu kana ndikazotadza kumupa mwana, at the same time right now ndine pamuviri, hanzi ndikufunga kuti ndinge ndichitiza ndinge ndichienda kuSouth Africa, saka handizivi kuti zvinoita here. Hanzi imbinga murume uyu, pakaipa.